aiwa avo maititi finally as she walks out of chikurubi. Guys, Mwari vakanaka zvachose, mafanza avo. Cat family yanyora messages vamwe ndo vati we are happy Feli, we can't understand kuti zvafamba sei, asi chatinongoziva ndechekuti Mwari vakatinakira mazuva ese. You are going back to your loved ones. Vamwe vanobuda mujere vasina kana kwekunanga. Welcome home. Kuri kunze nhasi magadhijeri epachikurubi vaona kuti aiwa nhasi kwabuda socialite rechokwadi. Iyi ndo inonzi national asset naika chero mhosva yake rekuba, but uyu chero akanzi masendeki kana kuti chidhumu, aiwa nyika yese yaita kudhumu. Mwari wese havasi munhu anofana nemunhu. I remember pandakambotanga kuuya kuchikurubi ndiri dhona, ndakaita make wish ndikada kumbogara mujeri kuti ndione kuti madzimai anorarama sei semukadzi anomirira vakadzi nevanhu. Handina kuziva kuti Mwari achandiunza nedzimwe nzira dzakadai, asi still ndinongotenda Mwari zvakanyanya. 1 hour chete munhu abuda mujeri, masocial media platforms munhu wese ari kungoti aiwa maititi vabuda, maititi vabuda. You can actually see, guys, she is very emotional. She has learned a lot. Kune vaya vanga vachiti felistas hadzidzei kana kuti chii chichazoitika kumberi uko. I can actually see a changed person maziso avo chaimo, chero vachirondedzera nyaya yekugara kwavo mujere. Aiwa unotoona kuti this was a very emotional moment for her. Aiwa guys, mastreets ari kubvira. Andirevi nema. Mastreets ari kubvira.